Mukwasha anotuka anondudza upfambi murumuroyi akangodenhana nemukadzi wake kutuka. Ndanoita kuramba nichituka kuti ndiri hure. Warambirwei? Uri hure? Ihure iro akamborambirwei? Uri pfambi? Anondidzura. Munhu waMwari ndauya kuti ndinyatsonzwa kungopfekawo hembe asi kuona kwangu ndakatoshama nechekare nekuti baba vanondidzura. Baba vanondudza uroyi. Nyaya inoti wakandinanga uroyi wakanditi ndiri pfambi. Mukwasha. Mukwasha. Unokuchira kuti ndiri mukwasha. I'm sorry, am I? I'm direct. Pamusoro ichangamire. Pamusoro imakurukota kwamangu. Pamusoro ivose vakateerera. Ndofunga kuuya kwandaita kuuya kunoteta pamberi penyu. Zvane nguva mukwasha wangu achiramba achindituka. Mukwasha anotuka anondudza upfambi murumuroyi akangodenhana nemukadzi wake kutuka. Saka ndaneta ndofunga mumashure mese aimbobhadhariswa huku zvemanje apa kagopa ndafonera hanzvadzi yangu ndaneta kuudza uroyi ndakajani. Ndaneta kuramba nichituka kuti ndiri hure. Warambirwei? Uri hure? Ihure iro akamborambirwei? Uri pfambi? Anondidzura. Saka ndakabva ndafonera hanzvadzi dzangu akamboti aiwa ngaambobvisa mbudzi mukwasha anyanya akabvisa zvechokwadi. Takataurirana zvikanzi aiwa akaita futi anobvisa. Handipo ndaenda kumvurwi akagosara handizive zvaanenge achinetsana ndinini imba yawe. Akagotanga zvakare kutuka ine hama yako Royi dzu hama yako ipfambi. Munhu waMwari ndauya kuti ndinyatsonzwa kungopfekawo hembe asi kuona kwangu ndakatoshama nechekare nekuti baba vanondidzura. Baba vanondudza uroyi. Izvezvi mukadzi wacho anogara zvakanaka. Pandibata zvakare ndinoita sei? Saka ndauya kuti mundigadzirisewo. Wainzi wakazva uri kupomerwa mose wapomerwa na nomangari. Uri kubvumera mose yacho. Pinda mudari tinzwe kupokana kwacho. Taurisa? Musi wa 3 Mei ndakanitsana nemudzimai wangu. Nyaya yatakanitsana nemudzimai wangu ndiye mwana wandogara naye. Ndifunga nemudzimai wangu kuti ane 4 years tichigara tese. Mwana uyu nyaya yakatoti tinetsane nyaya mwana ndakati zvandiko baba vemwana izvezvi mwana akuenda kuchikoro. Hazvikwanisiki kuti achiisawo ruoko rwake achindigamhawo sezvo ndine 4 years ndichichengeta mwana. Mudzimai wangu akabudisa mashoko ekuti iwe Mwana wani uya muri kuchengeta? mudzimai Wako iwewe? hatisati taane mwana mukadzi akatozvitakura. Okay, all right. Ndabva ndati ko baba vemwana achakwanisa here kuti isawo ruoko rwake achindibatsirawo pamwana sezvo mwana ndiri kugara naye. Mudzimai wangu akanditi mashoko iwayo haufaniri kungochimataura nekuti iwe kumba kwedu haunoita sei hauna kuroora. Ingava nini baba watrust takangofanana tese hatisati taroora asi nyaya yekushayiwa ticharoora. Ndabva tatanga kutokakavadzana nemudzimai wangu. Funga takaita chipo usiku hwese tichinetsana kusvika iye akundirova. Iye anogara zvakanaka akatanga kundirova achindidira mvura achindirova kusvika vanhu vamaiguru vauya vakabvura. Nyaya iri kunetsa ndei ndikavatsanangudzira. Mudzimai wangu akatanga kutaura mashoko ekuti anga achituka. Kusvika mudzimai wangu kwaedza akarongedza zvinhu akaenda kumba. Kutuka kwacho ndokwavachitaurwa namai. Zvanga
achitaura mudzimai wangu wambori pambudzi ichokwadi ausikuzvitaura sei chawakaripisirwa mbudzi chi pamusoro wedare pamusoro wemambo nyaya yakaita kuti ndiripe mbudzi mudzimai wangu ndaishanda kumachaina mudzimai wangu ndichisvika pamba akanditi zvoni taenda kumuprofita saka kune tsanangudzo dzabatwa kumuprofita ikoko ndaenda namhamo ndikati wo dzangu inini here uri musi wa5 February zvikanzi kune tsanangudzo dzenyu dzabatwa saka ndirikanwa inini orai patiri funga takaenda inini mudzimai wangu takasvika takanopfugama muprofita zvikanzi mukomana ndikuona mudzimai wako haana kugara zvakanaka ndikati ichokwadi takatoenda kuskani akanotorwa skani zvishuwa haana kugara zvakanaka zvikanzi saka nhau iripo ndekunoti iwewe ndiri kuona kunetsana kwamunogara muchiita nemukadzi wako hambuya vako cheo vane vamai vako vane kakubatikana kwavanoita maererano nemusha wenyu nekuti munogara muchiita muchinetsana saka iwo zvaunofanira kuita kuti mudzimai wako uyu asununguke zvakanaka unofanira kubata chinofema chinova chipfuyo chaunonopa amai vako unoripa kuna hambuya vako ende zvishuwa takati tagara ndabva ndatambira mari yangu mudzimai wangu abva anditi saka mukufunga sei nenhau yamakaudzwa nemuprofita ndikati inini hangu mari papurogiramu idzodzo ndandisina kumboisa purogiramu idzodzo ndandichiti tichazoziita pamberi kana tichinge tatambira imwe mari ndabva ndatanga kutonetsana nemudzimai wangu mudzimai wangu ane hasha anosvika nguva yekundirova abva atanga kutokakavadzana neni tipakati pekukakavadzana ipapo ini ndakazobuditsa mashoko kuti saka maitrasi zvichireva here kuti ini ndikasaendesa mbudzi yakataurwa namadzibaba imi mamusi kusununguka zvakanaka here mudzimai wangu abva asimuka abva anotaura mashoko asiriwo kuna amai vangu Alright. Amai, mashoko ekutukwa amataura nezvawo imi muri kuwanzwa kunani kumukwasha wenyu direct here kana muri kunzwa kumwana wenyu? Ndauya nevana vaviri pamusoro zvazvakaita inzwai tererai mashoko ekutukwa mukuti mukutukwa nemukwasha muri kuwanzwa straight here kumukwasha wenyu here kana kuti muri kunzwa nemwana wenyu? Kuvanasikana vaviri nokuti pane next door mwana wangu futi musikana saka zvavanenge vachitaura vachienda kunovaretserera pavanenge vachirwa pai ndopindura mama muri kunzwa kunani muri kunzwa kumukwasha here kana kuno mwana wenyu? Kune mwana musikana munyara iye mukwasha wenchaya musare mamunzwa achituka ndakambomunzwa takatokwira gomo takatiza ndamusvikira achitukirira achikutukai ndakabva ndatora mwe musikana hapo zvake ndauya nevamwe vacho ndakati ngatitizei musave nokudayira takakwira gomo takatiza ndakambovanzwa anenge akadhakwa here hongu anenge akadhakwa here hongu ko kana asina kudhakwa vanogara zvakanaka kumba kwavo kana vasina kudhaka saka vakangonwa chete ndipo vanotanga kuita zvekutukirira kwembudzi kunzi izvo makasvikonzi nomuprofita munofanira kunge muchipiwa mbudzi kuti mwana wenyu akwanise kunatsosunuka zvakanaka ichokwadi? Vakaenda vari vaviri. Ichokwadi here? Hongu. Mazvinzwa izvozvo makazvitora sei papfungwa dzenyu? Ndofunga ndakagara pasi nevana vauya vachitaura chiitiko ichi ndakati madii manditora kana ndiri ndini ndikuitisa toenda tese zvikanzi aiwa hausi uroyi asi zviri kunzi kunyunyuta kupopota kunoita baba saka vari mudzimi yenyu inobva yatsamwa ndakabva ndati ine zvakandibata ndakatozombodzokera futi kune muprofita zvikanzi hazvisiri izvo zvatataura akabva angoramba akati ngauye vese murume nemukadzi ndaudzise matauriro avakaita asi ndanga ndaneta kuramba ndichitukwa havana kutuka kamwe chete vanogara vachingotuka vataiwa hazvina kuipa kana uri uroyi tochienda mberi nohure wangu tochienda mberi nongoti anogara achituka achiti uroyi uroyi nohure saka inini ndati inini dai tafamba taenda kumberi uroyi wacho ubude nokuti ndasviba
nokundidzura kwaanenge achindiita ndakapfeka nhura handina kupfeka. Amai, iye makanatsomunzwa achitaura nyaya kuti amai muri varoyi? Aiyo. Hamuna. Makamunzwa iye pachezvake achitaura kuti amai muri pfambimi? Aiyo variwo nini handina ndotogara parefu neparefu. Alright. Pane zvinhu zvaimbaitika vanhu vatiri kumombe. Taitikarwa kumombe tikatukana stereki tikazosvika takasvika kumba tosvika kuti amai maamuchinzi kana kuti aba muchinzi. Anorohwa ndiani? Atuka iroyo kanti inini? Inini. Indaisworohwa inini. Ndaine zvinhu zvipi? Pamusoro mungandibvumirawo kutaura. Ndofunga ndambotaura kuti panext pacho panogara vana vangu vaviri. Saka vana havandomboenda kunoretserera kana ava vachiita mhanda yavo pamba ipapo. Vanozonzwa bamudiki vachitukirira. Ndofunga mumwe wacho ndinaye pano. Taura tinzwi. Ndawo aitone mwana wacho ndambo yataura tinzwi. Aita mwana. Uri kubvuma here kuti uchataura chokwadi pamberi pedare pamberi pamambo? Ndinobvuma kuti ndinotaura chokwadi ndopandakanzwa pamwe wangu wachituka. Taura. Pazopedzisira kuti Zita. zita ndiramusenderayo. Taurai. Atikurumidze. Tingwetfam. Mama kuti vazoya kuno mama wangu ari kumvura yanga iri manheru. Ini ndada kutokwanisa kuenda nekushadwa kwavaire nekuti kumashure anga gari. Ndakanzwa bamweni vakuti zvoni kuna mukadzi wavo. Panyopa amai vake. Madzidziswa panapa kuti isusu kana timazwa akakura ati ataure. Wakatatuka itsokeita zvinhu. Anenge auya pano chakati chake kumashure kwakabvukadzira madzimba vasvika nani ndagona kuramba ndiri kumba kwangu ndibva hawo ndangosiyanawo nazvo kusvika mai vauya kuno. Ndimunoita sei? Taura yamai. Kazhinji mukomana anotizira kumba kwangu kana chingaita hondo kumba kwavo. Dzimba ndotosvika pakuenda ako kumba kwavo chinetsana. Ndotonzwa chipopotedzana ndobva ndatokwidza kumba kwavo. Munonzwa here mazwe kutuka? Mazwe kutuka pakupedzisira apa pakutanga paakanzi akandobhadhara akanzi 3 mbudzi. Ini handakuyanzwa ndakanzwa kanobudira kumaprofita. Amukungai ava nemuroora wangu azinzi wakaenda kumaprofita. Vaenda kumaprofita ndokwakanzi mwana wangu aite sei abhadhara. Ndakatadzosvedzwa isusu atobva kumaprofita. Kune muzukuru wavo angashedza chitadare ravo vachinditora kumba kwavo. Zvikanzi hei kuno kune dare riripo ndakataenda. Inini nehanzvadzi dzangu ndakatasvika. Ndichiti padare redii. Abhanzi ndikuziva here kuti mwana wenyu akatuka ndikati handizvizire. Zvikanzi ndizvakaitika. Saka takaenda kumaprofita. Takanzi kuti muroora akabatsirwa sikunguke zvakanaka. Anofanira kubhadhara mbudzi. Iyezvo futi dzimwe 2 ndedzokuti mukwasha akatukana ambuya. Saka akubvisa dziri 3 mbudzi. Tikati alright. Ndakuda mwana wangu kuti kana uchidaro shuwa abhuya aite sei atuke unongobhadhara sei zvikuita sei zvokutaura. Apa ngekupedzisira akazosvika mukungai kuti ave kundoripoti. Ndakatomuka inini murume wangu kuti akanzwa ndichinetsana pakwavo. Apa nditinzwa mwana wangu aita sei watanga. Ndatobuda panze nditoti tiende pakwavo tiri kuimira komishano izi usiku kudai soko. Saka tatonzwa uyo anga akudzika achiteremuka achiamba kudhuze nekumba kwake ndototeremuka achiuya. Ndakatamira tikati anenge akutoteremuka kuya kumba. Saka muroora angasara ari kumba kwake uya ari kugoti. Ndakatonzwa muroora achidedzera akati zvoni mwana wehuye. Baba murume wangu ndabati inzwa. Muroora wako handanogonzima zvese mwana wako ndianotuka pakaribisira ndakati ashuwa. Zvikanzi inzwa akanzi mwana wehuye. Ndakazonzwawo baba achipindura akanzi inini kana chiti ndiri mwana wehuye. Ame vako nababa wako akaramira nechii. Inini mama yangu akafa. Zvikanzi saka kumba kwenyu muri separate. Muna nababa akasiyana. Izvozvo ndakatozvinzwawo inini nedzimwe dzangu.
ndachitoenda kuti tinotakanotsona kuti atodzokera basa ravo nderokutukana mukomboni handiti vanotukana mukomboni mazwa akaipa Good. Mkazi wako iyo ari panapa uripo Uyatoni? uya hapa yara uya kuno murume wako right pane zvandadzidza vanhu vachitaura kuti musha umu munotukanwa vanhu vanongopotsera mazwi chero zvaada indizvo zvine umbo kubva kune zvataurwa naamai avo manzwa language yavasenzesa inongoratidza kuti ndo makuriro avakaita munharaunda saka vanongo mumusha umu munongota sei munongotukanwa vanhu vachipomerana vachidi zvinhu zvisipo. Amai hamusi muroyi, hamusi pfambi, asi zvinhu zvinongotaurwa zvokurwadzisa mwoyo womunhu chete. Ndonyaya zvongorwadzisa mwoyo womunhu kuti iwo upfidze nezvandiri kutaurira, iwo uchipfidzewo nezvandiri kutaurira. Ndonyaya iripo. Now ava uri kudei iwewe mambo akutaura chinyara ichi. Right. Now vana vakakurira munharaunda yakadaro. Yeah, iculture yacho. Right. Amai muchine chikuda kutaura here chamuri kuda? Hamuna. Kweiwo chini chinhu chakuda kutaura here chekupedzisira? Apa ndingotenda hwangu kuti nyaya iri kugadziriswa zvakanaka, bosi kumashure uko taingogadzirisana zvimwe zvezve, saka pachandafarira kuti nyaya iri kugadziriswa kwamambo. Okay. Zvakanaka. Iwe unoda asi muzaro wako nda zvautaurisa ndapedza. Fonero usiku uone zvetowa munin'ina wako vanoti vakanetsana vari 2 hours vava mbuya wangu nemwana wavo vasiya vacho kumashure vanonopinda mumba memukwasha kwere kunzi uya tirovane vari mumba memukwasha. Pamwe pacho wanitomira panze mumupinda unzi buda tikuroro handizive kuti kana ari vambuya tinoomberana sei toremekadzana sei wachipinda mumba memukwasha kuti muka tirovane kwasha rinomagumbezi ndatenda. Matauro andaita maabata musha usina tsika chete hamuna tsika egemamba pedza zvino zvatakuita pana pakupedzisira papedza kuti ava nava ndati vakurira mutsika mumusha unisina tsika dzakadii zvino vese vakatadza. Mudzimai wake naiye murume vanotadza. Mudzimai wake uyu anotaurira amai vake zvisirizvo zvaanenge aburisa ataura amai muri kuzonzi saka vachizoya kuzoda kurwisa mukwasha. Murume on the other hand anotuka mukadzi wanota sei anotuka. Right. Saka nyaya yapo panapa ndeyekuti vese vanoripa vari tu nekuti toda kudzima nyaya yekutuka mudunhu ramambo ramambo choti hatisi vanhu vanogara vane tsika yakadaro. Iwo mukwasha unoripa kutuka ambuya randika mbudzi 2 pambudzi 2 dzaunopamba indoda 1 yekushoresa dunhu rangu pakutukana zvisina kugara zvakanaka. Iwo unobvisa dzako mbudzi wanzwaka muchiisa kuna amaiko 1 mbudzi 1 kuna mambo 1 kuna amai vako kuti zvese iyoyi iform of punishment yekuti mugure kuti hazvina kumira zvakanaka zvokutaurira amai zvisiri izvo.
saka ndoda kuripisai mese muri 2 iwewe au iwewe mudzimaiwo iwewe hauripirewo unzwa anozvitsvagira zvake kumusha kwake agure tsika yekuti hazvisa basi iwe uchitsvagira zvako zvokuripa tapedzi cheni yamunoita izvozvo mugare zvakanaka usaine mese muri usaine